Ndichikutambirai zvekare pano padzera re263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiwana maupdates kubva pano padzera re263. Vadikani sekuzoko munozvita manews updates panapa tinorova kuseri nekuseri, hatiregeri kuuya nawo manews updates. Saka ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Mai Titi vadzokera Kuchikurubi maximum. Vamboendereiko Kuchikurubi maximum? Vazhinji vanoziva kuti Mai Titi vakambosungwa, asi hasandiyo nyaya yekuti Mai Titi vasungwa. Chikuti Mwari ndavawedzere pavabvisa vaenda kujeri revakadzi. Zvavaenda kunobatsira vanhu vechikadzi vachivapa chikafu zvakasiyana siyana zvakaita semapenzi. Ndoda kuti zvanofunga comment section after wapedza kuona video raMai Titi variko Kuchikurubi. Utaura zvanofunga comment section chikuti Mwari ndavawedzere pabviswa naMai Titi. Dai munyika yedu yeZimbabwe mune vanhu vakati wandei vakaita saMai Titi. Ndakusuwaikani varisei pamba pedu anditika varikuwasisandi murisei. It's good to see you. Chauyawo chadzoka ndofunga ndakangotaura kuti ndicharamba ndichiita sei. Handimbofe ndakakanganwa pamba pangu pano. I feel at home kana ndakakutarisai zvokuti moyo wangu unotonzwa kuti dai ndambovata pano. Saka tauyawo hatisi kuda kupedza nguva. We know kuti it's a family day. Saka ndine vamwe vangu vamaona ivava vese vari apa. Ndakataurawo navo ndikati vasikana vari kuprison munongoziva moyo wangu. Ndinongogara ndichikutaurai kungoti hamuna mafoni. Dai muchimboona Facebook ndogara ndingokutaurai muri pamoyo pangu. Mubve pamoyo pangu zvekuti dai ndandiri jaji kabai nawo mungadai mabuda mese. Mutongoriwo munamato wangu nekuti kandakakutarisai zvinondibata mukatotarisa muromo wangu une zvidzimu. Ndakauya Friday kungoona bheti ndakachema ndakanorwara kumba. Ndinenge ndichifunga zvakawanda asikana, but anyway hatina kuuya kuzochema, tauya kuzofara naye. Saka ndakataura nevamwe vangu vamuri kuona vari kumashure ndikati vasikana vane zvavanolekawo kujeri kwavanenge vari mukati. Saka zvinhu zvamuri kuona izvi vese vamuri kuona apa vakaplaya part. Tauyawo nemapedzi, tauyawo nenyama, tauyawo nemadrinks, tauyawo nemabhaketsi, tauyawo nematenesi, tauyawo nemaslippers, matoothbrushes nemacolgates. Ndinoziva kuti kune vamwe venyu zveshuwa vari in need. Ndo vatafambirawo kuti aiwa vasikana tineni hatikukanganai, toramba tingokufungai ende ticharamba tingouya as long as tiri vapenyu. Saka ndo zvatauya nazvo kuti nhasi zvairi family day, tiri mhuri. Nhasi mobikirwawo nyama, mobikirwawo chikeni, mopiwawo zvatauya nazvo. Handiti ka edu zvakawanda. Then vandauya navo pane vamwe vane zvavada ngotaurawo ma2 minutes zvinogona ngokubatsirai. Tikangova ma2 minutes tobva takusiyai tobva taenda hedu movateererawo. In the meantime tichatsvakawo maprojects. Pane vanodawo kushanda seni. Ndakakudzai ndiri mujeri ndikati ndikabuda ndichaita mari ende ndaisanyeba nekuti jeri rakandidzidzisa zvakawanda sistandi. Mafuta achaibikaya ndane mashops emafuta. Ndakutotengesa mafuta vaselini achaibika muno mukatouya mutauni mashops angu arimo. Ndakadzidza zvakawanda. Saka kana uri munhu anofunga mujeri muno ndome kumeka decision kuti ndoda kuita chii. Ndoda kuramba ndiri mbavha here. Ndoda kuramba ndiri armed robber here. Ndoda kuramba ndiri mhondi here. Saka ndoda kuti asikana
panouya vanhu vachikudzidzisai, take it to heart. Ndaizvitaura vamwe vachindiseka panapa, mabhegi mamakrama chairuka ese kunze uko tikutotengesera vanhu. Saka take note panouya vanhu vachikudzidzisai asikana, chingozvifambira ufunge unyorewo pasi kuti kana ndabuda I'm going to be the next business woman, kwete the next thief. Zveutsotsi zvatosara pano. I am sure panapa hapanakidza, hatidi kunyeberana. Saka kana uri mumwe munhu shandisa mukana sezvandakaita. Ndakabuda muno mujeri ndofunga ndakaenda 10 steps. 10 steps ahead zvandandirisa ndapinda mujeri. Handina kuda kudzokera kufunga sina basa, ndakatongosvika ndikati ndakutoita business. Ende vanhu vobva vazvibhilivhe kuti zvandiri kuita izvi ndakazvidzidza pai mujeri. Saka sikana ngatidzidza, todzidza musazvitore lightly. Kungofunga kuti kana ndabuda taunobhagura pandakasira. Hazvibatsiri asikana, munofira muno hamuna irimo asikana. Imagine kugara usina murume vasikana. Understand zvandiri kutaura? Imagine kugara usina vana vako asikana. Imagine kugara usina mai vako asikana. Ndinoziva kuti zvinorwadza vamwe, hamusi kumborwara nezvinhu, muri kurwara nepfungwa. Pfungwa iyoyo uchiudza Mwari kuti Mwari ndikabuda pano handidi zvekudzoka. Muna macho wedu tese kuti hatidi zvekudzoka, mweya iwoyo uperere pano. Saka I love you, I'll keep praying for you. Ndinozamawo zvandinokwanisa, ndo zvandinokwanisa, ndosaka ndichiramba ndichidzoka. Ndatenda.